Mai vaJapreza Diana Mukombe vapiwa motokari yerudzi rweToyota Fortuner GD6 2026 naServic New Chivhai pamwe chete nemari inokwana hedhayo 20,000. Tichikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvesiriri. Saka neri first time yakundokurudzirwa kuti usubscribe utena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndiwe munhu anotanga kumaona. Ngadzoke munao dzedu zvizere.